boy can. It amen in my sin I saw it. It amen in wonder this year could is Zaka could work hard. Ndakamboenda parufu. Akanga yemfeni. Vakadzi vanoimba parufu imi. Abafazi vahlabele mfeni. Pane ruyo rwakandiitira zvakanaka. Kule ngoma yangenzera kuti. Rwainzi ndirinde gandinotswa. Ndirinde gandinotswa. Ndirinde gandinotswa. Ndirinde gandinotswa. Ndirinde gandinotswa. Ndirinde gandinotswa. Regaiti sike patino kwa zisa. Yegela nini sifika la pesi bingelela ko. Our honorable president nedare ravo. Ubaba umshoni chwa. Muzita la jesu amen. Hebizo lika jesu. Tozo kwa sisa shakare darerana mama. Besa sibingelela njalo italela wo mama. Richitunga miru wane he ekles. Excellent. Amai vedu nedare ravo. Umama we tuleta lelake. Tikwa zise odare ramadzimai aka ungana panu. Bebe sisi bingelela italela wo mama babutanela. Rama wismo neva mwe babobose. Rama wismo labanye babobonke. Kereke ya marima kwa zisikwa muzita la jeso amen. Iba andalibi ngelele ngali kuseni. Muwerengwe soko nga manye panu. Obalili zika kichi mengapa. Tichingoti ndirinde gandinochka. Dirinde gandinotska. Dirinde gandinotska baba. Ngatiende ipathimu yatakapuwa na amai. Asihambe nini kundikimba yesipuwe ngumama. Second Chronicles 20. Pavesia 15b. Tohozo enda kuna Deuteronomy chapter 20. Pavesi ya 1 kuenda pa 4. Ndichaverenga shoko ramwari kubva kuna Deuteronomy chapter 20 pavesi ya 1. Kana ukabuda kundorwa navavengi vako ukaona mabhiza nengoro na vanhu vakawanda kupfuura iwe usatya nokuti Jehovha Mwari wako unewe iye vakakubudisa panyika yeIjipita. Zvino kana moswedera pakurwa, mupurisita unofanira kuuya kuzotaura navanhu achiti kwavari, inzwai imi Israeri,
Nasi moskolera pakurwa navavengi venyu. Mwoyo yenyu ngairege kupera simba. Regai kutya kana kudedera. Kana kuvunduka pamberi pavo. Nokuti Jehovha Mwari wenyu ndiye unoenda nemi kukurwirai pavavengi venyu kukuponesai. Toenda kuna Makoronike wechipiri chapter 20 pa verse ya 15b. Musa atya kana kuvunduka nokuda kwavanhu ava vazhinji nokuti kurwa hakuzi kwenyu asi ndokwa Mwari. Regai mangwana nano titende Mwari. Yekelani ngali kuseni simbongu Jehovha. Nekuda kwetsimu yatakapuwa naamai. Yenxa yendikimba yesini kwengumama. Inondiitira zvakanaka kuchirungu. Ingenzela kuhle esilungwini. For the battle is not yours. Zoreva kuti hondo itoriko. Impi kuchengisa kuti ikona. Batari parutivi pako kuti iyo iyo kutova muKristu wakatanga hondo. Konoku kuba ngumKristu wabizelwa impi. For the battle is not yours. Njengoba impi ingaisiyo yako. The battle is not yours. Kungoreva kuti battle itoriko. Kuchengisa kuti impi hlezi khona. Hondo dziriko vana vaMwari. Izi impi zikhona bantwana bakaNkuluNkulu. But ndanakirwa na is not yours. Ngithandela ukuthi ayisiyo yethu. But ari paruti pako kuti rega kurwa wega iwe. Ungalwi wedwa bambose tuzani la. Ita rega kurwa wega iwe. Ungalwi wedwa. Tinaye mukuru wehondo. Tinaye mkulu wethu. Tinaye mukuru wehondo. Tinaye mkulu wethu. Tinaye mukuru wehondo. Tinaye mkulu wethu. Tinaye mukuru wehondo. Tinaye mkulu wempi. Ndichikura ndairwa. Ngikhula mina ngansilwa. Vanondi ziva kwatandi ndaitova shasha yekurwa. Aba ngaziyo bakwazi kuti ngangisilwa. Kurwa panenge paine vanhu vaviri. Ukulwa ngokwabantu ababili. Kare taiumbirwa mavhu. Kudala sasibunjelwa mhlabathi. Tonza vandamai vakwa. Kutwelo ngumama wakho lo. Avandamai veuyu. Lo ngumama kalo. Saka aizviwa chaizvo. Kasi kuzwa kakhulu lokho. Aibva akurumidza kurova vana mai vose. Kasi uchayo mama labana. Paingoro hwama ivangu. Sasi chayelo mama. Chero rangariri ivhu. Ngoba yaiinhlabathi. Pane zvaisimuka mandiri. Pane zvaisimuka mandiri. Kana ndareverwa chamahaka haka. Kana ndabatirwa Jesu wandakavimba naye. Pane zvinosimuka mandiri. Pane zvinosimuka mandiri. Ita amen Satani apo ekhanda. Chero raiwa ivhu. Loba kwakuyinhlabathi. Ndaingohwa kuti ndamai vangu vabanu. Wausizwa kuti ngumama wamweqiniso. Saka pari kunzi hondo. Nxa kuthiwa impi. Pari kureva kuti pane vanhu vaviri. Utsho kuti kula bantu ababili. Vasotwa. Aba abazubuhlungu. Vanhu vasotwa ava. Abantu abazubuhlungu lava. Vanoda kuratidzana namavoko. Vakuno kuchengisana nyama. Anenge arohwa otiza. Oya bechai uzabaleka. Nasikatano atakupinda. Mimi lapo. Pane zvinofanirwa kutiza. Pamusangano wekunamata. Pane zvinofanirwa kutiza. Pamusangano wamawismo. Pane zvinofanirwa kutaramuka. Ita amen Satani apo ekhanda. Amen. Hatingarari tichinaiwa kunairwa mahara. Hatingarari takatota kutotera mahara. Tatosimuka mawismo waye. Chawachimurenga. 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 Mbuya Stella Chiweshe. Wanoti. Uti. Wakasiya vana vachingochema. Vachingopotera pachikomo chiya. Wakasiya vana vachingochema. Vachingopotera pachikomo chiya. Ihondo. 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 Ihondo.
chimurenga. Bezera kuti chava chimurenga. Zobu hindi. Pavano imba rwiyo urwo. Ngabe hlabela lingoma. Vanoreva kuti vakadzi vakasara vachichema. Vachichema kuti varume vaenda kwao vakasadzoka. Saka nesuwo vana vamwari chinofanirwa kutova chimurenga. Pane vanofanirwa kusotwa. Pane vanofanirwa kurwadziwa. Pane vanofanirwa kurutsa. Vakone vafanire vazvubuhlungu. Kana tiri muhondo ngasi sempini hatitarisi vapfurwa asikangeni laba vadutshuliweyo report yedu haisi yevapfurwa tinoda report yevakunda tinoda report yekuhwina vapfurwa zvinowanikwa muhondo itameni satana apoekan tinasiyamelana no satani. Tobva taverengesa sibese sibalisa kuna Deuteronomy chapter 20 pa verse 1 zvikanzi kana ukabuda kutwa maungapuma kunorwa navavengi vako usiya kulwa nezita zako ukaona mabhiza ungabona mabhiza nengoro nezingola navanhu vacho navantu vakona wakawanda kukupfuura ngave sevedluna usatya ungesabi. No kuti kurwa hakusi kwako. Ngoba impa so yako. Pane pauno buda zveshuwa. Kwasini skati yapuma. Ugoona kuti ihondo zveshuwa. Ubone sibiri kuti nhansi impi. Maziso agoita kunge vakawanda zveshuwa. Ameta bone bebanengi. But mprofita wa Mwari anoti. Yapo mprofiti uti. Sinudzai meso edzaya. Una meta. Aone kuti vari kwatiri. Wakawanda kupfuura vari kwavari. Rekani profite mangwana nano. Vari kwauri. Wakawanda kupfuura vari kwavari. Ita ameni mweye zvina izvotwe. Imwe emibi ipoekane. Hatina basa nenhamba. Asinani lenani. Ndava isu tine hwana akarembera pamuchinjiko. Ngoba silayo omunye wapa. Saka kupinda hedu muhondo. Yebo. Bati yedu yakahwinwa kare. Pachikomo cheKalvari. Pachikomo cheKalvari. Haikona kushishidzirwa nenhamba. Ungatuselwi linani. Munhu hwana akaregerera tose. Umuntu yedwa wanqobela thina rega varonge yekela bahlele vacha rongonora kuza kutilika. Daniel uDaniel vanomurongera vamhlelela vanomurongera vamhlelela womutsaga kupresa womshayiwa vamswela kupresa womutsaga kuchihure womshayiwa vamswela bafazini kusika vamurongera vanze vamhlelela maringe nechina mato chake saka tera vakasaiwa nyaya vanokurongera maringe nechina mato chako asire gavaronge vakati patino mubatira chete batisiza mfika kupeka ndipe pano namata lapa konzera kona saka hondo ya uri kurwa nayo mudikani impi leyo ilwayo yakanyanya kutageta iyo iprayer iyi yatageta umthandazo nalo ndirinde gandinotya. Ndibanzire ndirinde gandinotya baba. Ndirinde gandinotya.
kuchinja manamatiro. Tauya nena ya yakone yangu. Ya indaba yakone. Kutichero wakarongera china mato. Andi chinje manamatiro. Andi chinje manamatiro. Andi chinje manamatiro. Itame ni mwe china isotwe. Imwe emibi ngazi isonde. Bible shogora mariri notes. Finish lenko siriti. Aina mata 3 times a day. Wae tanda zaka tatu ngelana. Ni time zake izozo. Iskati zake lezo. Aienda wana fugama. Wae siya kuka. Oti ndi nozorera. Mbiri yose. Mayana. Ndi nozorera. Zinonzi mambo wakatora 120 ma officers. Inkosi yatata ma ama Saka 119 against 1. 119 bemelane lomuntu yeyo. Achirongera murume umwechete anonzi Daniel. Behlele indoda yethu angu Daniel. But mwari wedu avanaine namba idzodzo. Ngale nani le nani. Nokuti pazvinoitika kanenge vachizviona. Ova makusenzakala yenu yakubona. Chirevo chikanyorwa. Umucho walochwa. Nava vengi. Ngezita. Iya karamba chinamata. Wala lokwe kuneka. Dinoramba andi china. Chinamata. Dinoramba andi chinamata. Dinoramba andi chinamata. Dinoramba andi chinamata. Zaitika ingaripo. Ngoba kusenzakala yena waikona. Ndobva dzokera kuna mambo.
Babiyele nkosini. Zikanzi mambo Daniel haite. Bati nkosu Daniel ilogezwa. Isutaka tendela na kutapana umano fugamira vamweva mwari. Tinasafu nyela nukutika kwa kukeli nisitomi. Hati iya fugamira vamweva mwari. Kepa yenu kukelo mkukuliku. 3 times a day. Katatu ngelanga. Mambo ndimi makareva chirevo. Nkosi wachu mucho. Gaji zaziswe. Au kwaniswe. Kana waka iwe renga sezo andaka ita. Bible shogora mariri notes. Ili zilengo siliti. Mambo akans wakurwadziwa. Inkosi Yesu buhlungu. Ha? Asino kuti anga areva chirevo anga sina option. Kepa ngenxa yokuthi nguye wayekukhulumile wayingasela ukuthi asho. Ngobathi ngayene kugomba reshumba. Wase sithi gaye standweni sezilwane. Athi sikuda kunyanya utaura nenye iyo. Asafuna ukukhuluma ngendaba yakhona. Toda kungotaura kuti tinaye mukuru wehondo. Funa ukuthi sinayo umkhokheli wempi. Munoziva kana wakutemba namwari. Uyazinxa umethembile uNkulunkulu. Awupaniki paniki zvekumhanya. Awuyethuki nje. Tiri vana vaduku. Siba sisese vacha. Waigona kutsvaga monya yako pachikoro. Waudinga isikwaga sako esikolweni. Wofamba nayo pa break. Ufukambe nayo e break. Uchiti bye to wedu. Tega tega yedu. Hapana notirowa. Ne ubosi wedu. Chipakera chedu. Mbama yedu. Butsu yedu. Kana watodaro waiona vamwe vanhu vachingosuduruka weka. Saka isu tiri bye to na Jesu Kristo. Tiri bye to na Jesu Kristo. Hapana notiroya. Tiri bye to na Jesu. Shogora mwari rinoti. Ili zvinokosi liti. Ndoku va akandwa mugomba. Waposelwe standweni semlilo egotike mlilo. Havana kuziva kuti tiriwe rudzirwe shumba yerudzirwe kwaZulu. Havazange babe kwazi kuti singo vahlobo lupi. Achipinda mushumba. Engene eslwaneni. Bible shogora mwari rinoti dzakastika. Ibhayibheli lithi silwani zama. Pane zvinofanirwa kustika. Kana zvananga kumba kwako gore rino. Pane zvinofanirwa kustika. Kana zvananga vana vako gore rino. Zvaimbo zikanwa zvichidya vanhu. Asi gore rino kwako no. Ndobva agara zvake. Wasara pansi. Agati Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are Shumba ya kwa Judah. Ne shumba dzaivamo dzaitoto Lion of Judah. Hey we worship you. Vavengi vakatarisira kuti ama bonzo. Maonero ako asi maonero amwari. Mafungiro ako asi mafungiro amwari. Lion of Judah. Marongero ako asi marongero amwari. We worship you. You are holy. Mambo vakashaiwa hope. Inkosi yaswela ubuthongo. Nekuda kwe one. Ngenxa yomuntu oyedwa. Mangwana ni ndokufumira vachienda. Ekuseni wavukela khona. Iwa confidence ina mambo. Kangeni sibindi esine nkosi. Wanotanga kutaura naye vasati vamuona kuti mupenyu. Uqala ukukhuluma naye ngakamboni ukuthi uyaphila. Wakati Danyara urimo here. Wati ukona na Danyeli. Zikanzi ndiri pano mambo wangu. Wati yebo nkosi ngikona. Zvakadya werudzirwa kwazvidyiwe. Ok.
kwadla abosendo lwakho akuthiwe yanga mwedza zaiuraiwe iaids yabuda nabanye wena ikubulala yanga mwedza zaiuraiwe nabanye ibudani wena iaids gora rino ngaiudzwe HIV itshele yona iHIV kuti dzikama ubake kuti tsuma wena ubake java tana karembera pamchinji kwa hoba ukona mabanga akenda kapora ende imwe yacho HIV hausiwe vakanoitsvaga enyeko ni AIDS hausiwe aidingai yakangouya uri mumba yazvuyena wena usendlini Saka ino taurirwa nezita ra Jesu. Uyaitsvena ngegama rine Jesu. Kuti nezita rako nekwa wakabva. Kuti buyana rapo apera. In the mighty name of Jesus. Gama rina Jesu. Toda kutodedzera iko zvino. Sifuna kuti simemezeka tesi. Kuti HIV out of my body. Wena HIV pume mzimbeni wami. Mondi wairapo. Liyangizwa yini? Mondi wairapo. Liyangizwa. HIV! Mambo Nkosi ndokubva vamubuditsa Inkosi yamkhipa emli estandweni egothini lezilwane ndobva wachinja chirevo wachinja umucho tichishumira kudai pane zviri kutochinjwa nasho Sithumaile senze nje kukhona ku Mwari wari kuita the vice versa Nkulunkulu uya Mwari wari kuita about 10 uyanzia pawe ni satana boyka Ukawana wakawanda ungabona bebanengi vaine ngoro iwo usina bene zinqona wena ungena mazati varoi vanovaira nengoro dzavo dzamapere yazi kuti abathakati bayasiqinya ngama bathi muroi anofabere rake rine zamu imthakati uyafa yati muroi anofabere rake rine zamu umthakati uyafa muroi anofadzizi rake richikandira ita amen satana boykan Toto enda isu parufurwe muroi. Sikambe tine mfeni yomthakati. Toti tichazo nana. Siti sizabonana. Chero tichiziva kuti hatina kwatinoonana nayo. Nanxa sisazi kuti asoze sibonane. Batari paruti pako kuti tichaonane piwe. Ah akukhangeli. Ubate ubate itati tichaonana kupi. Funza kuti tichaonana kupi. Woti siyobonana ngapi. Kana takunda. Tita wanana, tita wanana. Kana takunda, chazo. Tita wanana, chazo. Tita wanana, chazo. Nana kudeka. Sokoro zako mufunza kuti mune shua imi. Kuti tita wanana kudenga. Nakarara miro kenyu ikaka. Ndatuka. Ndatuka ere. Ndatuka ere. Pabva panzi usatya. Kwasokutiwa ungesabi. Bata comrade wari paruti pako kuti comrade musatya. Akubambwe comrade ukuti wena comrade. Ita comrade musatya. Usatya. Ita comrade musatya. Usatya. Nakuti kana tiri muhondo tiri ma comrade ka. Ngoba masi sempini pedasisi. Yatotarisa chiso changu. Kangeli kuso bami. Ndinonzi comrade Satan uchaparara. Ibizo namuri zwile. Ndoregera kutyanei. Ini hondo ndiri kuiona. Ngingaregera ndiri kuabona. Impini ngiona ndiri kudziona. Jikanzi usatya nekuti ini kwatwa ungesabi ndo vapi Jehova mwari wako Jehova unkulunkulu wako ndinawe bananewe mangwana nano ndinawe bananewe kumba kwako ndinawe bananewe vana vako kuboti ndinawe kuteni
tobva ta end up pa theme scripture. Sesisiya ku theme scripture. For the battle is not yours. Ngoba impa iso yako. Zvino dambudziko ra makristo anhasi. Nanto hlubo uhlupo ra makristo. Ndere kuda kurwa wega. Bafuna kuzilwela. Physically. Enyameni. Morally. Enyameni. Psychologically. Engqondweni. Mentally. Engqondweni. Homiletically. Philosophically. Ngephilosophy. Financially. Ngemali. Wondo haisi yako. Iso yako. Impa iso yako. Vashiti vakangoramba mari iripo. Uantu Vashiti wayalwa imali khona. Kukatopinda vana Esther Nerera. Wangena intanda no Esther. Mari harisi dombo. Imali so aisiyo nqaba. Kudzidza kwako hakukurwire. Ukufunda kwako hakukulweli. Chero ukawagweta. Ungazube ni kwete. Kune gweta ra magweta. Kune gweta ra magweta. Chero ukawa sabuku. Ungazube ngusopu. Chero ukawa vidiko. Ungazube ngufidiko. Chero ukawa shikiro. Ungazube ni... Kuna mambo wa mazimambo. Niko, ninkosi ya makosi. Weti notika natikati. Agereba chigaro. Agereba chigaro. Jesu mutete. Ije. Tonga za uri kurongerwa na vanhu. Uyabusa kononga. Itameni satana apwekan. Verse 15 ya 20. U 15 ka 20 uti yena. Inobva yati iyakati. Yena wati. Terera imi vaJuda Mose. Lalelela dini lina maJuda. Nemi mugere paJerusalem. Lane lihlele Jerusalem. Nemi mambo Jehoshafa. Nawe nkosi Jehoshafa. Sanzi na Jehova kwamuri. UJehova uti kini. Musatya kana kufunduka. Ningesabi lingethuki. Nokuda kwavanhu ava vazhinji. Yenxa yalava vanengi. Nokuti kurwa kuzikwenyu. Impi ayiso yena. Asi ndokwamwa. Kepha ngokwaNkuluNkulu. Verse 17 yovaya. U 17 abese city. Imi hamungafaniri henyu kurwapo. Lina lifanelanga lilwe. Zvigadzirirei wepo murambe mumire henyu. Zilungiselele nini liyale loko limile. Bvunzari parutu pako kuti ndingamira muhondo futi dzichirira. Akumbuzo setudze kwakuti ngingama ine mpini imbobhu ikala. Ukaenda mberi nevesi. Ungaqhubekela phambili ngevesi. Rinot. Iti yona. Hondo yacho yanga ichinakidzazve. Impi le yaimnandi lei. Zvinonzi vaimbi vakaiswa mberi. Kutwa kwabekwa abahlabeleli pamwe. Muismonda uya nenyaya yako. Zwana wena mfelokazi. Kuimba koga kunoita kuti dzimwe hondo dzirwiwe. Ukuhlabelela kuphela kunqoba yezinye izimpi. Kungoimba chaikozi. Upo nguhlabela. Kuti zvaringana. Wotoziva kuti ndatorangariro. Yesu.
ndinzwa pa verse 20. Zwana ku verse 20. Vakamuka mangwanani ndokuburukira ku renje reteko. Bavuke kuseni baya yenkangala inhlane yaseteko. Vakati vachibuda. Bati bepuma. Zvikanzi. Kwati wakona. Na Jehoshaphat. MuJehoshaphat. Inzwa imi vaJuda nemi mugere Jerusalem. Zwanini lina vako Juda le Jerusalem. Ndai kuna Jehovah Mwari wenyu. Kodwanini kuNkulunkulu wenu. Mugosimbiswa. Liqiniswe. Tendai vaprofita vake. Likhona vaprofiti vake. Mugokunda. Lingobe. Pa 22 ndichipedza. U 22 nqeda. Zvino vakati vachitanga kuimba nokurumbidza. Bati beqalisa kuhlabelela bedumisa. Jehovah akaisa vavandiri kuzorwa navana vaAmoni navaMoabi. Wabeka abavukeli ukuti bazokulwa labo. Stress dzose dzaunadzo mwana waMwari. Ama stress wonke unawo mtaka nkulunkulu. Dai waiziva kuti kuna anotirwira usina stress idzo. Nawa usazi ukuti ukhona okulwela hauna stress. Havasivo vakarwaka. I see baba ndwayo. Unonyatso werenga scripture zvakanaka. Ungane kuhli Bible pele. Hanzi Jehovah akaisa vavandiri. Kuti wa uJehovah wabeka abaqathameli. Dova tiri kudana mangwana nano anenge maskati. Iwe isibabizayo namhlanje ini. Ngavaise vavandiri kumbapanga. Unkulunkulu kabeke abaqathela empilweni yami empendlini yami. Maringa vaise vavandiri kubasa rangu. UJehova makabeka bachachamene emsebenzini. Maringa vaise vavandiri kusondo yangu. Avabeke na sechechi yakiti. Varwe hondo ini ndinyerere. Ndo impini mina ngithuli. Shokora mwari robvarati. Inozvi renkosi libese risiti. Kumuzodziwa wangu iwe Koresh. Kuwe mgocha wami Koresh. Wandakabata ruoko rwake. Engam bamba ngesami sanda kuti ndikunde honto pamberi pa ukuti nginqobe impi pambi kwako iwe chako kungoti bata iruoko rwangu okwako ikuti nkulunkulu babambisa ndasa ndisachedzenuka ngingaphunyuka mukunde honto pamberi pa wena Jehova unqobe impi zami muzita ra Jesu amen amen muzita ra Jesu amen amen utano chaiho ihondo impila kahle yimpi bati mukadzai buda ropa kepu mfazi wa Yesu pikas anoti dombo dariwana dombo dombo dariwana dombo dokubasundidzira vana Peter wabafundira vana Peter muri vanhu rume wati haikatana vana Peter mubude ropa haya lipumi kazi saka skuza hapo shani kachana ndona kuna batano misa ropa itame ni satana pwekan Achingo bata chete shokora mwari noti rakamira. Wate mbamba kupela igazi lama ukuphuma. Hallo. Amen. Hallo. Amen. Bati ukadzokera kumashure. Ungabuyela muva. Rinoti akangambo try try. Kutwa waeke wazama zama. Bata ari parti pakoti zama henyu asi matrix henyu achasvika paachapera. Mutere uti zama kwato amacebo ako gai pambili. Chimboti yaka yaka tione. Na moja iyo ihondo. Ukuhlupheka yimpi. Ini ndakatambura vana vamwana. Mina ngadubeka bantwana vakaNkulunkulu. Ndiri munyika yemtari. Ngiselizwe ndasemtari. Andina maricho andisina kuita namaoko angu. Mina akuna msebenzi engazange ngiuyenze ngezami zangu. Ndikaenda kunosununguka mwana wangu ndine verse 1 nenapken 1. Ngakhululeka umntana nami ngine sithubo esisodwa. Bathi mukuru wehondo akangaripo. Mukuru wempi wayekhona. Kana wakatarisa izvozvi ungaona street mother iyo. Ungangikangera ungabona street mother wena. Mwari vanenge varipo zvichiitika. Kurukuru yave kona. Vachivamirira kuona vanomirira Jehovah. Kona kanisa. Andiende kuzvimbadzwa nokuti ndarohwa nenhamwe. Angi kuzimbadzo ngoba nchayo ludubo. Ndinoshanda. Nyasebenza. Noti makati mucharopa fadza. Saba wati uzamu. Zandinobata namaoko. Sevens wezanga zangu. Wakwereka ngava badare. Zandinotengesa ngazvitengwe. Onke ngutengisayo makutengwe.
Matimoni chaiwa yondo. Ama timoni impi. Muranda wa mwari wana matira wana. Inga kukankulunguru kukule kwa kele kwa mantu lapa. Wana matiru wana wari kushunguru za babere. Wakule kwa mantu wana bashukulu za bazali. Pati ndino farira kutukune muruma mwachete. Kepa ngea chabuda mwa bakule chote. Anote asangana na rigioni. Oti wasangana na rigioni. Matimone ano ita disprini. Ama timone akuma. Oti regai kutiparaza. Wata hili ngasi chukuru. Tibu nisei tiende kunguruwe. Sikipu hili sibu kana asangana newe mangwana na ano. Matimone out. Ama timona ya baleka. Kufirwa. Ukufelo. Iondo. Impi. Amen. Kurambwa iondo. Ukwaliwa impi. Kumitiswa iondo. Ukumitiswa impi. Ndavataka siyana siyana ka. Ngoba kutsichiene pela sana. Kana kuramba murume ihondo. Ndokwali ndoda impi. Ndana ma suspects angu hapo. Ngoba bakona ma suspects ami lapa. Neindati ihondo wanava mwari. Impi bantu wana baka nkudunkudu. Muhondo mune mabara anokandwa. Impi ni kuna ma, kuna mpopo ya kaseluayo. Bati vaiva muhondo wakandi uza kuti. Aba sempini bati bona. Ukatonzu kwa bara kuti mvii wararama. Ungezi impumpulisi. Uzari baruti ipako uti kana wakanzu wawachi kutaura wararama. Kana wakanzu wawachi kunyea wararama. Kana wakanzu wawachi kunyea wararama. Kana wakanzu wawachi kunyea wararama. Mabara ya muhondo. Intamfu za sempini. Ndava ukasarinzwa rato kurova. Maunga swanga inhlamvu isikuchayire. Iye mimi musinganzwi mabara imi. Lena lina elingezwa inhlamvu. Saka mabara akasimudzwa. Inhlamvu zaphakanyiswa. Zvikanza adla murume rikati mvi. Kwatwa waizokuti ukariwa. Ungezwa. Zvikanza auraira murume imba rikati mvi. Wezo futo edo yenye ntafu ukariwa ndota yake. Zikanzi vanava ura nekuta maeza wana murumeri kati mvi. Kwa kuri nyo kwa toba ndota ukariwa. Zikanzi vanava ngarorwa seima iwa sinakurorwa rikati mvi. Ukariwa. Zikanzi tinoda kuwa zinga ipapo pambapadu rikati mvi. Ukariwa. Zikanzi nemurumaka kuramba andikupe maintenance rikati mvi. Ukariwa. Kana uri kunzwa mabara uri mupenyu. Mauchizwa indapu ya pila. Waripo here vari kuanzwa mabara. Bakona ina vaiswa. Waripo here vari kuanzwa mabara. Avesinda. Ina uya kuti tiri muhondo. Chawa chimure. Ukatorinzwa wararama. Ungei ungaizwa inhlamvu usuphilile. Ndava vamwe vakatadza kuanzwa takangoona kuti rikiti. Ngova lavana vangezwanga sabona sebewele pansi. Ngavakande mabara. Asi mukuru wehondo ariko. Ukhona umkhulu wempi. Ndosaka uchinzwa vamwe vachiti takati ripo panyadzonya. Uza kuzwabanye besite nyadzona sasikona. Ndikanzwa mabara achiri. Yezvi inhlamvu zvino. Ini ndikavanda ndiri muropa ravamwe. Yezvi mpopu ikona. Kana ukanzwa richirira wararama. Ya. Ya. Izo zondo zvinoti simbisa. Konoko kuyasiqinisa. Zvamabara anoti mvimvizo. Okwemgopo yona le. Ndava zvinoti pa testimony. Ngova kusinika u. Kuti rimwe rakadarika nepapa. Rimwe rakadarika nepapa. Rimwe ndikarowa teki kafa. Rimwe ndikanzenga ndakadai. Rimwe ndikanzenga namabvi. Rimwe ndikaenda pamunamato.
rimwe ndikaita zvekutsanya, rimwe ndikati ndomboita zvekupa, rimwe ndikati ndakuenda kudheko. Nabara anokuisa pamabvi. Imbopo ikwenza ukuneke. Chibatari parutivi pako kuti wakapotswa. Akubambo setuse kwako kuti wakutwa. Asa una kupotswa nekungwara kwako. Aukutwanga ngobuhlakaniphile. Pane pawakaita take cover. Kukhona lapho wacacha khona. Kuna Jesu Kristo weNazareth. Wacacha ku Jesu Kristo. Ngati simukei. Asiphakame nini. Jesus. Ndiri kuda kuti amai kuvheya. Ngifuna umai kuvheya. Vati imbire mwari muri nhoo yedu. Ahlabe ingoma etsanjwayo. Hatidzitye hondo dzenu. Asize savi zimpi zenu. Ndava kana tikatoiona ichipera tama wovheterani. Mova tina sesingamawo. Vari vati pakoti uri muvheti we. Nami ngengumuvheti. Hallelujah. Ari mo here mavheti china mato. Ndava nama wovheti ku Kristu. Thank you, Jesus. Ai Signore, kuchemerera muna Kristu. Akunuda ukuti uguge uku Kristu. Utori muvheti iwe. Uri muvheti wena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dava vamwe vakaramwa. Ngoba vanye valiwa. Vakaenda kunedze kutenderera. Basebe siya kulezi yanezi dzingizayo, lezi yanezi potayo. Yes, no ngoti mutumwa wohetira. Bas. Tadi sisingilezani kona ngale. Pane watisina. Wakakundikana muhondo. Bakona wakwako pano uri ganda. Wenda kaula pa uli kawe. Hallelujah. Tukuda kuimbirwa rwiyo rwunoti Mwari muri nhoo yedu. Sizahlatshelelwa ingoma le kanjwayo. Hatidzitye hondo dzedu. Isimpi zethu asisesabi. Ndava mataura pa theme. Ngoba itimu itiona. Kuti hondo haisi yako. Iti impaso yako. Uye kurwa kusi kwako. Kuno asiko kwako. Saka patino dzokera kumba. Masi buyele endlini. Vana mai vakaroorwa muri pano ndakakuona. Ko mama vendileyo likona ngifuna kulibona. Aikona kuswera uchingogwautira murume. Ungabido kukonkota usenze usido. Anopedzira angojaira kuti ibulldog rangu. Ingako zajaira kuti amina ngiteti bulldog mina. Mawisma murimo here. Mawisma likona. Kurwa hakusi kwako. Impaso yako. Chero ukaona vauri kurwa naye kare kaduku duku kudai. Ungabona dodo da emfichane mncane. Ita unongoti mwari. Uyati nkulunkulu. Zvimwe zvinowa zvimboni we zviri kurwa nazvo. Ezinyi zvinto hazviboni kuti zvidwa lobani. Ndingadai ndakakavira kure kure. Mangu kukavereka chana kona. Asi sezva ndiri musungwa pamwe chete na Kristu. Manje njoba nangisi. Kurwa hakusi kwangu. Ukulu asikwe kwami. Amai kuvheya uyai mutimbire. Mwari muri. Zuva.
Hallelujah.